tiri papa man ya Sophie urungwe muri right regai titi gaga vanhu vasati vauya vanhu vakauya anotanga kuzoti disturb vanhu vanozotanga kuti disturb because vanhu vakaera vangoziva kuti sesi hurungwe varipo mbotrai kupfona tone live tone tinoitera tone hamusi kwapiya but right zvinhu zvinouraya vanotibatira parodi zvinhu zvinouraya long distance relationship kunoti communication inogona kutanga iri right yes kozvosvika painozodzipa one manje anozotanga kuda kufonera umwe more than the other. Zvimwe zvazvo zvinokonzerwa futi netime difference neboredom as well. Saka problem ndotikanda kuti dzimwe nguva uko kwaari masikati uko kwauri usiku uko ari kubasa iwe uri pabreak ichichichi ipapo manje. Saka problem huri communication ndo inowanzo kanganisa parelationship iyoyo. Second one, jealous. Pakatanga manje kuda kuzati iyi ndatoregwa ndadi iyo yakaipa futi. Unonetsa jealous charakaipira aridi kufidhiwa. Jealous unoda kustafiwa. Ukanzwa mweya wako kufungira wakuuya udzinge ukaueda kuti but nambo avari vese pandaita video call. Saka mwari kunoputsana ndo kufidha jealous. Chokwadi ndechekuti 9 times out of 10 hako munhu ari pa long distance ari ku South Africa umwe ari ku Zimbabwe kana kuti umwe ari ku UK umwe ari 9 times out of 10 zvauri kufungira ndizvo exactly kuno umwe anenge achimubatsira. Msandikakavadza dzasva ndikuudza kuti long distance relationship haidi kuti iitike zvegore zvadzimwe dzamunoita dzokuti 1 year mukomana wangu ari kuSouth Africa tichazorara next year 1 year muchingoita long distance hamusati mambosangana 2 years. Shamwari haidye bota usanyeberwa 2 years musingaonani munhu akamirira munhu ari ku UK wasati amboona vamwe venyu mavangoonana painternet. Shamwari zvauri kufungira ndizvo kunenge kuchitori noumwe handidukakadza position ndotaura chokwadi anyway right. Saka amboenda deeper ikoko kwese koko long distance relationship inoda kuti mukaiti gaga mukurumidza kutobatana ipapo momboonana regularly. So second one ndandati jealous. Third problem kungozofinikara unofinikara nezvokutaura zvikapera zvinotanga zvanakidza pane mukazosvika paseje nditumire wakashama nditumire wakadai mapedzera kutumirana zvinopera zvese zvoexpire hapachina zvimwe zvimachallenges zvinyuwana wopedzera wangofinikara. So you just grow apart ungona muchafonana once a week once a month pedzera makanga mwana mungozofungana maybe rimwe ramazuva mangodhivanawo paFacebook. Saka you can grow apart. So that's another cause. Long distance relationship haisi healthy hamadzadiwa, especially kana mava vanhu vakuru. Umwe anenge ari nehari umwe asiri nehari, right? It's a long distance relationship, right? The other person ari kuda kuroorwa this year, the other person ari kuda kumbotanga awana visa kuti agozokuroora agozouya. So time scale, the other one is 41 ari kuda mwana chop before she turns 43. Iwewe maybe you're not in a hurry, but visa racho richatora about 2, 3, 4 years kurigadzisa patoita nguva mbiri dziri kupesana ipapa. That can affect a long distance relationship as well. The fourth one, common one, technology. I mean internet inoramba kubata kungoramba kubata because uko mwana network umwana bundle, so mari chachangoshaikwa network igoita jealous. So that's another issue. Fifth one, needs emunhu ari abroad iwayo manje ndo the most one. Fifth one ndo the most dangerous, right? Uruda nemunhu wako long distance unomuda nemwoyo wese, but body yako yakudza shamwari stonyeni ndoida pano right now usiku wanhasi. Body yako pane painokudza inzwa
nhasi ndoda kuroba something now poshanda minamato manje kana uri munhu anofasta vari munhu but shamwari ipapo ndopanoona kuti ya vese vamunoti maprofets havasi vana mwari because unenge wakurwa nebhodha zvinotanga nekuhope unotanga wakuirota sitonyeni kuhope uchirota kuhope wozopedzisira wakuiona murodhi temptation yachona bro poda munhu ari committed zvoenda nokuti unozvioccupya nei zvinomati uri kuhanga around kune matemptations achona apa uri palong distance relationship apa vanhu vari kuhanga around vachona vanhu vanotokutempta already achinotsva tete urungwe zamai kundiedha ndiri kuedha ipano timbotsanangurira vanhu hatiri kuti kanzima wins chaivo tete urungwe long distance yakaipira ipapo kuti hapana zviya zvokuti chinhu icho chinogara chakangonzi ndii chigoita gore nehafu chisina mbonzi ndii vari kwanga zvigona ameno kune vanhu vaiva committed vamwe vakamira ma28 years but even vana dzimai wamandela chaipa 28 years zvakaramba ameno mumwe aiva mujero mwari kunzi achishongedzeka zvake vachimisa havo murodhi bcause havaregi kumisa kana kuti one mukomana ari kuuk kana one mukomana ari kusouth africa ari kuzimbabwe vanomisa havaregi kumisa vanoofa havaregi kuofa saka tete uri ngoda kuedha siri kusevenza wazukuru wangu munosimba here